tinokukwazisa vatariri veSly Media TV. Pano ndopati kupa nyaya dzinenge dzichitika munharaunda matigere, dzimwe dzinosuwisa, dzinenge dzichidawo kuti imi sevatariri nevatsigiri munge muchipindirawo muchibatsira mhuri dzakasiyana siyana. Zita ndinonzi Simba Rashe Zvidza. Nhasi ndiri kubuhera Nyamande Village Chifine Rutanga pamba panonzi pamarumbei. Patauya kuzoona mukomana wechidiki ane 24 years takudzwa marumbei. Uyo akangotanga kurwara nemaziso zvisinganzwisisiki. Izvezvi ava negore nechidimbo asingaoni. Regai titauri naye tinzwe kuti nyaya iyi yakatanga sei uyezve zvimwe zviri kuitika kwaari ndezvipi. Mukoma takudzwa, ndinokumbira kuti imimi mutsanangure kuti dambudziko ramunaro iri nderei uye rakatanga sei, manga muchirarama sei kusvika pari zvino, muchitaura yenyu zvizere kuti vatariri nevatereri vanyatsokunzwai. Totena totanga nekuberekwa kuti akaberekwa sei kana kuti chii, kana ndongotangira padambudziko izvo. Inini ndonzi takudzwa marumbei. Ndine makore ma24. Takaberekwa tiripo 6 mumba medu, vakomana 4 vasikana 2. Dambudziko rangu rakamira rakadai. Ndakatanga ndishanda kuHarare uko. Kuri rapera paseri muna 2022. Nga ndakapa ndaishanda ndakashanda mwedzi mitatu. Wechitatu muna December. Kushanda kwataita mai vandaishandira vaitipa zvimushonga zvimidzi midzi zvimwe zvavaitipa vachiti zvinhu zvedu zvavo zvitengwe. Saka zvadaro takange ndichishanda muswa tingangoti kupera kwaNovhemba wegore ra2022 ndakange ndakushanda patebo ndisingachatengese mazai. Ndobva vavaya vachicherera mishonga yavakacherera patebo vachiti usataure usaudze vanhu kuti ndozvandaita, but toda kuti zvinhu zvedu zvitengwe. Zvadaro muswa 1 December pakabva pauya nyuchi pamusika ipapo dzadzakaungana nobva dzamhara dzaita chisumbu dziripo ipapo. Zvadaro nyuchi dzodzo dzakatora nonga 10 minutes ndobva dzaenda. After 2 days muna December imomo ndobva ndatanga kurwadziwa nemakumbo zvekuti ndasingachatogoni kufamba zvekukwira pamasteps ekumaflats. Masteps aya ndasingachagoni, ndofunga zvakaita 2 weeks makumbo iwayo. Zvadaro muswa 18 December 2022 ndopakatanga ziso 1 rekuraiti kungotanga richibuda marangaro zvekuma 12 dzemasikati iri Saturday. Richibuda marangaro kudaro mvura tanga kuzvimba, ndobva ndaenda kumba maamanheru mangwana Sunday yacho muswa 19 ndobva ramuka rakavhara ratozvimba mvura ndotanga kutorwara singachatoendi kubasa. Zvadaro muswa 23 December 2022 rimwe racho rakabva ratanga ndobva avhara ese ndobva atotanga kutorwadza zvekuti ndasingachatooni. Ndomatangira zvakaita. Ndobva ndazouyawo kuno kumusha, ndobva ndauya ndobva ndatorwa nana sekuru kunoku, ndobva vambofambawo kwavakaenda, ndobva vaudzwawo zvavakaudzwa. Saka kubva ipapo kusvika nanhasi mazuva angu achiri akadaro, but problemu iri kuitika ndeyekuti kubva pandaka uya kuno vunga ndane 1 week ndakabva ndatanga kuita dambudziko rekuti ndanda kurota dzimwe nguva ndichimhanyiswa nenyoka, kurota ndichi vanhu vasina kusimira kupfeka, kurota ndichitwa murume nevanhukadzi, uyezve kurota ndichidya nyama kana kurota vanhu vasina kupfeka. Uyezve problemu iri kuitika manje kwandiri ndeyekutoti dzimwe nguva ndikatota ndichiita bonde kudaro ndikutomuka dzimwe nguva ndakatorasa mbeu. Ndozviri kutoitika dambudziko randinaro. Saka ndingangoti ndo dambudziko randiri kusangana naro, maziso acho haasi kutomboona, kungoona chiedza zvekuti last year anga kutomboita nga akuda kunoona, but akabva adzokera kutodzima chaiko chaiko. Regai titange nyaya iyi kubva kwakutanga. Imimi makaenda sei kuHarare kubva kunoku muchienda kuHarare, zvakafamba sei? Right, zvakaitika ndezvekuti sometimes ndaingofudza mombe kuno kumusha. Saka ndobva ndatomboenda kuHarare, ndaigona kungoendawo ndichigara kuchitungwisa kune vamwe maini ndokwandaigara ikoko. Saka ndakatozotsvaka basa ndiri kuno kumusha, ndopandakazongonzi uya kubasa.
ndanda vanenda kuHarare kubasa ikoko ndichingobva kuno kundakananga kubasa. Saka kusangana kutsvaga kwakareja wakariwana sei wakatsvaga sei kuti uzozivana nemunhu uyu akakupinza basa? Right, maitabvo zvakanaka kuzowana kwabasa. Kwandakaita munhu akandipinza apa, ndakapinda pabasa apa, ndinemwe shamwari yangu yandakamboshanda nayo kuepuwethi. Pane shamwari yangu yandakamboshanda nayo ikoko, saka ndoyo akazondita aiona takudzwa pane munhu ari kuda chi munhu webasa ikoko kumbare, ukaenda ikoko hauita se aurishaye. Saka ndakabva ndangobvawo kuepuwethi ikoko nobva ndangoenda kumbare nobva ndangonotsvaga semataurro anga angondita, ndopa akabva anditsvagira. Ndibva ndangosvika nobva atondita basa riripo, nobva atotanga kutove ndipa basa musi wacho iwoyo, ndobva ndatanga kushanda. Maybe ungatsanangurira vatariri nevatereri kuti basa rako remazuva ese ranga riri rei, waiita basa rei? Orait, tinotenda. Basa rangu ndakatanga ndichitengesa mazai, ndichitifamba nawo mutaundi ndichitendera kuna National Ground, ndo rakatanga riri basa rangu. Saka zvadaro ndakatengesa mazai nonga kwe 2 weeks, ndobva ndazobviswa kumazai ndobva ndanzi chienda pamusika, nekuti taona kuti unogona kuita sei kutengesa. Saka iwe waufanira kuenda chi pamusika, ndo pazvakazotangira ipapo. Alright, uchienda kubasa waigara kupi and wailoja here, waigara nani, upenyu hwako hungokamira sei uchitanga kushanda? Ndichitanga kushanda ndingangoti ndakabva kuno kumusha, ndaigara nana sekuru kuno kumusha, ndobva ndamboenda kuchitungwiza ndaigara namainini ikoko. Saka even ko hakuepuwethi ikoko pane pandaishanda, ndobva ndazongobva ikoko ndichiwana rimwe basa ndichishanda kwandakazoshingenda kushanda kumbare. Ndokuti urichishanda kumbare waigara? Ndichishanda kumbare ndaitogara nevanhu vandaishandira ivavo, ndo vanhu vandaigara navo. Alright, ngatitarise ugaro hwako wangu wakamira sei, waigara sei, maigara sei pamamuri pao? Ya, tingangoti akugara zvedu taigara zvese zvazviri right. Ndaingogara tichitowachirwa zvese, mai vachititira zvese chainaingo mukana ndichigeza ndichienda kubasa. Kugara taigara zvedu zvazvakanaka. Ndiri kurangarira uchindiudza kuti maizombopiwa tumudzi. Tumudzi tudzi muchinyatsokutsanangura kuti vanokuona vanokunzwa vanyatsokunzwa kuti dambudziko rakatangira papi. Tumudzi tumaitushandisa sei? Right, totenda. Tumudzi utu vaigumadhezi atai takatanga tengesa mazai vaitipa tumudzi utu. Hadisi kuti vainotutora kupi, votiti isai muhomwe kuitira mutaundi kuti musazobatwe nekanzuru. Ndo tumwe mashandisiro ataitwita. Then imwe yakazocherwa pamusika vaita zvekucherera, ndo mashandisiro avayaitwa. Asi zvaishanda here zviro izvo zvamaipiwa izvo zvekuona kwako? Isusu semunhu anga asinambobvera ashandisa zvemidzi, isu taingoshanda semunhu anenge achiti ari kudawo basa. Saka taingotedzera zvinhu zvaingoitwa ipapo, but kushanda chaizvo handizive kuti zvaishanda here kana kuti zvaasingashandi. Todzokera futi pakuti pakazotanga kurwadza maziso ako. Watizvo rakatanga rimwe chete, rakatanga rechitu. Titore kubva pakuuya kwenyuchi, then pakutanga koko kurwadza pezuva. Nyatsokujekesa chii chakaitika? Maita basa. Nyuchi dzakauya ndofunga after mai vavacherera midzi yavanga vacherera patebo iri zuva rovira kwakuda kunosviba, vachiti hatitoda kuti vanhu vazvione, toda kuti nzvi zvedu zvitengwe. Saka vacherera midzi iyoyo pamusika. Ndofunga kwakazoita mazuva matatu sekutaura kwandaita, ndopakabva pauya nyuchi ndobva dzamhara patebo pazvimapuranga, ndobva dzatoungana ipapo. Saka nyuchi dzi kwakabva kwatanga kunaya, pakanaya kudaro taitosumudza tebho tichisa pavhuranda tichisumudza dzingoripo, ndobva dzazosumuka ndobva dzaenda nyuchi idzodzo. Zvadaro nyuchi idzodzo dzaenda, mubva tatonovaudza kuti anyuchi taona nyuchi pabasa chichi, zvikanzi anyuchi dzine basa re, vachindipindura kudaro. Saka zvadaro zvinambotora mazuva, ndopakabva patanga kurwadza makumbo. Atanga kurwadza kudaro, ndofunga ndakaita 1 week zvinorema, ndasingachatogwani kutakura kana kukwira kumasteps ekumaflats aya vanhu vanomaziva zvaakurema. Saka makumbo apora kudaro, ndopakabva patanga itori Saturday. Ndopakabva patanga ziso rangu riitange ndatosvorwa 1 rekurait, ndobva takatanga kungopukuta ziso iroro, ndobva ratanga kutsvuka richibuda zvimarangara. Ndobva ratosande yacho mangwana wakuseni, ndobva ratomuka rakazvimba, ndobva ratovaudza kuti ziso rangu riri kurwadza.
Saka vano munhu angozvitora zvekutamba aiti pamwe iziso ndobva ndatoenda kufamasi nemari yandanina ndobva ndatsvaga mushonga ndobva ndaisa bhati hazvina kumbobatsira ndobva zvatora 1 week rimwe racho ndobva ranotanga futi sematangiro akaita rimwe racho ese ndobva angovhara kudaro. Ya, uri kutaura nyaya inotyisa. Iwe sokuona kwako makumbo aya paakapora wangowarapwa here kana kuti akangopora ega? Alright, maita basi pakapora makumbo aya ndandisina handina kumborapwa kana kuenda akangonyarira ega pose airwadzira mumabvi zvichitange munhu uya anotamba bhora uya anenge garisa asingatambi bhora achitanga ari kudedera but haana mborapwa akangopora ega. Ni totarira pamaziso apa uri kuti rimwe rakatanga rimwe richizoita ikoko kuva waishandira vakambofambawo newe here kutraya kuda kukuti vagadzirise dambudziko here? Right, maita basa zvakaitika ndezvekuti ndarwara kudaro vakambofamba neni kumaprofitawo nevamwewo vanoitawo zvechivanhu vemumbare mbare imomo saka nobva tazomboenda kumwe kunonzi kuchuru famu ndobva atanobatsirwa ndabva ndatotengesa zvinhu zvandani nazvo kuti ndiwane kubatsirwa madhezi wayo but hapana chakambochinja zvaingonzi zvinoita but hapana chakambochinja kubva ipapo. Kutsananguro dzaiti chii chakakonzera maziso aya kuti asawana? Tsananguro vanhu vanenge vaingotaura zvakasiyana vamwe vanenge vachiimhepo dziri kusumuka kubva kumusha kwawakaberekwa vamwe vachitaurawo zvavo vachiti kushandiswa kwauri kutoitwa pane munhu ari kutokushandisa. Asi havana kukupa here zvekushandisa mushonga wokuti zvikwanise kupera? Ipapo vaindipa but zvasina kana chenji pava pasina kana shanduko yaiitika pane vanhu vacho ivo. Alright, tochitarisa iko zvino uri muguta reHarare maziso haachaoni wakazodii? Asingachaoni kudaro ndakabva ndafonera kuno zvakaitika ndezvekuti pane mainini vanogara kuHarare ikoko saka vanhu vandakugara navo ndakavatuma ndikati pane mainini wangu anoshanda mumbare endai munovaudzawo kuti chii ndo zvasangana nemwana saka vakabva vaenda kudaro ndobva vanovaudza kudaro saka but ivo vanhu vandaigara navo matauriro matsananguro avakaita ndeyekuti vati mainini vako tavasvikira vakabva vatoro vachi maoko pasi vakati vaidonza musodza vakati handitombodi kana kumuona ngaabve panapa kana achinofa ngaafire kumusha. Zvadaro ndopakabva pafonerwa kuno kumusha sekuru vandogara vaipanapa vandogara navo ndopavakabva vanonditambira kuchiteshi ndopatakabva ndauya kuno kumusha. Mainini ava ukama hwenyu hwakanyatsokumira sei ende reaction iyi kwauri inorevei? Mainini ava ndimainini munin'ina wamai vangu nyakubereka chaivo chaivo zvinoitika ndezvekuti ina ndombozivi vanongoti havadi kundiona inini handizive kuti chii kana pandakarwara ipapo havana kutombouya vakazongoya kuno kumuna agasti vatouyawo vaine zvavaifambira but chero kufona kundibvunza kuti uri sei kana kuti wakadii hapana havatombondide. Asi ndambonzwa kumashure uko uchitaura kuti wakambogara namainini. Right, mainini vandanichitaura ava ndivamwe mainini mwana wemunin'ina wasekuru baba vamai ndo vandaigara navo vasiri ivavo. Iwewe ngatichitarisa kukura kwako ndiri kuona kuti uri kugara nasekuru mama nababa zvakafamba sei? Right, maita basa inini ndakakura amai ndingangoti mai nababa vangu vakashayika ndofunga ndine makore maviri handitombonyatsoazivi ndikakura ndichichengetwa nasekuru nagogo mai vamai nababa vamai ndova ndakakura ndichigara navo kubva ndichikura kusvika ndizoendawo kuchikoro ndizosvika pandiri panapa. Kuchikoro wakaenda kusvika gwaro rii? Chikoro ndakaenda kuchikoro paprimary panonzi pachapungu kuno kumusha kubva grade 1 kusvika grade 7 then sekondari ndobva ndazotorwa namukoma first born ndobva ndanodzidza kuchinhoi kubva form 1 kusvika form 4. Alright, wataura kuti vakashaya kuhama dzababa dziripi ende vari kupi munombowadzana here navo? Right, maita basa zvadai baba hama dzapo kuna bamukuru zvakaitika ndezvekuti inini makuru andakaitawo ndakakokura zvichinzi baba vako havana kuroora saka haufani kuti uende kuti
kwana baba saka kwana baba ndakambokuenda kamwe chete ndofunga muna 2016 but sekuru baba wamai pavakangozvinza kuti ndaenda ikoko vakabva vapopota zvekuti kana kusvikako vakabva vati handitombodi kana kuona isiyako saka kutotaura nawo chaiko chaiko handitombotaure nawo uye zvezve kutoti ndirikutorwara vanogona kuvaziziva but kuti vasvike kuno kwavato kwanise pozi mashoko anenge achitaurwa kuvaunozvarwa navo vane kupi right vandozvarwa navo first born ari muno muzimbabwe anodriva magonyeti second born ari kusouth africa third born ari kuno kuzimbabwe wechifourth ari kusouth africa fifth ari kusouth africa then ndini wekupedzisira okay. Kudambudziko iri vakambotryawo here kubatsirawo kuti ufambe uonekwe nemachiremba kana kuti neavo vanogona kubatsira vepamweya maprofita nevamwe chivanhu maita basa zvakaitika ndezvekuti ndakavaudza munhu aitobatsira ihanzvadzi yangu anondisira ari kusouth africa ndiye aimiramira pandakatangarwara akatumira mari ndobva ndamboenda kuhospital saka zvakaitika mai ndezvekuti apa akazvinga akutumira dzimwe nguva sekuru baba vamai vaigona kutoudza hanzvadzi ivovo otomuona kuti hatakudzwa akuona indisingaoni kunoku uyezve kubva ipapo akabva atongoshaya hanya neni vanhu vese hapana ndingakuti hapana kana ari kuda anobatsira kubva ipapo hapana kana anombobatsira kana tichitarisa kumaziso ako iko zvino hauoni kuchipatara uku vakati chii right. Patakaenda kuchipatara pandakazoenda nasekuru kuchipatara takangonotestwawo ndobva angoongororwa ivo vakangoti itsanga sekutaurawo kwavaingoita haana kutariswawo nemushini patakaenda ipapo kungotarisawo nemaziso vachingoti havangofungisa kuti itsanga saka kubva ipapo ndemuna March patakaenda gore rapera kusvika izvezvi saka kubva ipapo hamusati vaenda kuchipatara zvadaro musi wa5 November gore rapera ndakabva ndaenda kuHarare ndichiti ndinotsvaga rubatsiro kuHarare kune vamwewo handina kukwanisa kuwana rubatsiro saka pane munhu akabva azongonditorawo handitombomuzivi ndobva atanga kugara neni gore rapera iroro kubva 5 November ndobva agara neni achigara neni hatombozivi kana kunoku hatombozivi kana hama dzangu agara nemudaro musi wa1 January gore rino ndobva azonditiga ndikuperekedze kuhospital kupare renyatwa ndobva taenda ndobva tadzimunodzoka musi wa25 January iro gore rinono ndobva tazodzokera pati papa asitomborina kana mari zvekuti taitofamba netsoka kubva kumbare kuenda kupare renyatwa ndichitoshinga achingobatsirawo taenda kupare renyatwa ndobva ndanotorwa masikani but papa asina kana seni zvekuti mari yemakadhi taitopopoterwa nemachiremba ikoko zvichinzi hapana patirape mahara sambva tangotorwawo sikani ndobva saka tatorwa kudaro vakangoti maziso ari kuda kuoparetwa but matauriro avaita manje vaingoti izvi zvimwe zvacho vachindibvunza kuti kwana baba zvikanzi ndikati handiendi zvikanzi pamwe zvimwe zvacho zvogona kunge zvii zvekubva ikoko hatingambopomeri dzimwe nguva pamwe zvimwe zviri kubva ikoko orit tichitarisa kurwara kwako nemaziso izvezvi anonyatsokuita sei unonzwei maziso izvezvi maita basa iko zvino ndingangoti iko zvino hapachisina chakurwadza hacharwadza but ndezvekuti dzimwe nguva manheru picture yaanenge achiburitsa ndeyekuti anenge achiita kunge mhute iri kufamba mugomo yeye ndo zvaanenge achiita masikati anaye anenge achiita mashowers kuita kunge light riya riri kuda kutsva achiita kunge ari kubvunda bvunda so ndo zvaari kuita then nemhute ndo yandiri kungoona hapana zvimwe ndo zvaandingangotaura kunoku ndambonzwawo uchitaura kuti vakambovana sekuru vakambofamba newo zviri kunziwo chii pavakafamba neni kamwe chete ipapo kuti vanyatsonditsanangurirawo kuti ikoko zvakanzi kudii handinganyepa handidi havanambonyatsonditsanangurira kuti zvakanzi kudii orit iko zvino chinyatsokudonongodza zvaunoda rubatsiro rwaunoda kumhuri yezimbabwe yakakutarisa zvino zvaunoda kuti upenyu hwako udzokerere pahwanga huri tinotarisawo nemukomana wechidika ne24 years ane upenyu hwakareba kumberi nyatsokutsanangura zvaunoda kubatsirwa nazvo zvese zviri pamwoyo pako vachinzwa maita basa
Inini kune vatariri nevatereri vakatarisa muri Zimbabwe ndanchikumbirawo kune vanogona kubatsira kune vane mukurumbirawo kuti vanga vezinata kana vanoita zvechiprofita vanonyatsogonawo kunibatsira dambudziko randinaro remaziso upenyu hwangu hudzokere panzvimbo uyezve kana zvimwewo zvavanogona kunibatsira nazvo ingadai iri mabhozi ingadai iri mari zvayo bhozi vamwe vacho vandinitaura navo pane vamwe vandakambotaura navo vaiti vanogona kubatsira but vanenge vachitaura kuti vanoda mari inini mari yacho handina kana kwandoiwana handina kana anonipawo mari saka rubatsiro rwandiri kukumbirawo nderekuti vanogona kundibatsirawo padambudziko randinaro remaziso uyezve rekurota zvandiri kurota izvi ndanichikumbirawo kubatsirwa mhuri yezimbabwe maziso angu adzokere panzvimbo ndikwanise kuzviitira upenyu hwandaingorarama ndiri ndikwanise kuzvishandirawo ndizvionerewo uyezve vanogona kundibatsirawo pamwe dzimwe nguva kungobatsirwawo pamwe ndikaonawo zvekuita ndichibatsirwawo zvinenge zviri nani but chikumbiro changu ndechekuti dai ndabatsirwawo maziso angu asvinura ndanzwa kuti chii chiri kuitika uyezve zviri kukonzereswa nei kana zvichigoneka ndibatsirwe maziso angu asvinure aone saka dambudziko iri upenyu hwako hwachinja sei kubva pawatanga nekuinda nedambudziko iri kusangana nedambudziko raunarero wachinja sei kubva paunga uri kusvika pauri iko zvino ya maita basa ndingangoti upenyu hwangu hwatochinja bhozi iko zvino ndikatarisa zvinhu zvatosiyana ndinda kutoona kunge munhu asina basa zvinhu zviri kutondirwadza zvekuti handitombonzwisisi dzimwe nguva zvinondirwadza wanga iwewo mupenyu wanga wakaplana kuti uzosvika kupi maita basa haini ndandakaplana zvekutopfuurira mberi neupenyu hwangu ndichizviitirawo zvinhu zvakanaka ndosvandaitoshira kuti ndai ndichizvishandirawo sekushanda kwandaita ndichiitawo zvazvinhu zvekuti ndaitozogona kutoita zvinhu zvinondipa pundutso mukati meupenyu ndozvandaishuwirawo asi pakatanga dambudziko iri vavaishandira vakakubata seiwo vachi vakanzwisisa here dambudziko rako vakakutambira sei musociety nevamwe vawaigara navo ya maita basa pakatanga dambudziko iri vandaigara navo vanhu vaindiratidza rudo ende vanhu vekuti hapana chavaindishotesa chavaidya ndo chandaidya vanhu vaindibatsira vaifamba neni nyangwe zvikarema zvikaoma vainguditambira sezvazviri pozvanhu zvakuti munhu aiona munhu aitishandira nemazvo aishanda zvakanaka saka vanhu vaigara neni zvakanaka vachindibata zvakanaka vaitombofamba neni ya nezvakawanda aiwa ndinovimba ruzhinji rwezimbabwe ruri kuona ruri kunzwawo dambudziko rako nedzimwe nguva vangada kukubata vangakubata sei vanoda kukubatsira nemari vanokubatsira sei nhamba dzeko dzenhare dzekuti ukwanise kubatsirwa uchizoendawo kuchipatara kana kuti kufambawo kune avo vanobatsira maprofita nevemweya maita basa vanoda kundibatawo mhuri yezimbabwe ndinobatika nhamba dzangu dzinoti 0788646737 0788646737 dzinodaidza kuti ane nhamba idzi dzinodaidza kuti takudzwa marumbei aiwa tinotenda nekutipa nyaya iyi zvizere pada pane vanhu vanoshandawo vanoshandidzana nesu madhokotera vezvemweya maprofita uyezve vana sekuru vanogona kubatsira kana pane vane ruzivo tinotiwo ngavabatewo mukomana uyu abatsirwe padambudziko raanaro rinova ramutambudza uyezve mhuri yezimbabwe zvimwe zviri kuitika ndezvekuti vana vamai vangu 6 hatitombowirirani kana kuti pese pandai ndichiriona kuti uwane kana hwani mwana wamai vako kana anokutangawo kuti uri sei ndindaitotanga vanhu handizivi kuti chii chiri pandiri chaiko saka ndaindichikumbira rubatsiro chaivo chaivo kana nezvekuita kana ringadai iri project kana chii ndichifanoita zvangu vanondibatsira vachindibatsira unongowanawo zvekuita iwewo semukomana right nyaya dzese dzauri kutaura idzi iwewo uri kufungidzira chii chingava chiri kukonzeresa zvinhu zvese izvi maita basa inini ndinganyepe kuti ndingafungidzire kuti chibhozi pandiri kufamba dzimwe nguva ndoenda nagogo wangu avo kuchechi
zvine zvichitaurwa izvozvo ndezvekungoti pane munhu ari kundishandisa ari kuita mari neni but maziso anoona uyezve zviri kunzi zvanzi njere dzake dzakanyanyopinzisa streki ndosaka zvakadaro uyezve ndosaka zvimwe zviri kukonzeresa izvozvozvo uyezve mhepo zviri kunzi mhepo dzekwababa nedzekunoku dziri kusumuka zvabva zvasangana pakati handichazivi kuti zvinhu zviri kubva kupi zvichienda kupi asi ngatimbodzokera kugaro wako mbari kwatangidzira dambudziko iri zvinoitika muri vakomana vechidiki kugona kunge wakabata zvisingabatwi kana kugona kunge wakakanganisirawo vamwe vanhu tingatitsanangurirei kugaro wako uri kumbari wangu wakaita sei maita basa kugara kumbari ndiri munhu aigara zvekuti ndaingobva mumba ndichienda pabasa zvekuti zvekubata bata kana kuti kuita sei ndinganyepe ipapo ndo zviri kutaura hama dzangu kuti kumbari ndokwakazvawanira kuharare kwaakabva nazvo kuti hanzi akabata bata but vari kutaura izvozvo ivo havanambofamba neni kuti vanzwe kuti dambudziko riri papi vanenge vachitaura ndakabata bata ini dai ndakabata bata handingambotamburi kwegore nemwedzi kana mitatu ndakagara panapa ndichiziva chokwadi aiwa tinotenda tinovimba vazhinji vari kuzvinzira vanogona kuzokubata vachikubatsira kana kutibata isusu veSly Media TV kuti tibatsirane kuti dambudziko iri ripere maita basa ndinotenda ndinovimba ndichabatsirwawo okay tivatakukurukura navo iko zvino ndivachidembo vanova sekuru vatakudzwa uyezve vanogara natakudzwa vatitaurirewo zvavanoziva panyaya iyi zvavanofungawo kuti zvingaitwa uye zvavanofungira kuti dambudziko rinogonga richibva naikoko tinokugamuchirai baba pano paSly Media TV munoziva seiwo dambudziko iri ratakudzwa rakamuwira ichokwadi chamuri kutaura padambudziko ratakudzwa rakamuwirai kuti tive tingave nenhoroondo yekuti yakati yakati tingave tingareyo nema asi shoko ratinongova naro nderekuti isi tiri kungokumbira ruyamuro kune vanokwanisa mwana semwana akanga achizvishandira ndokungonzwa akunzi mwana adai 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 takudzwa haachaoni zvinhu zvakangotishungurudzawo kusvika nanhasi kusvika mwana akangodai zvinhu zviri kutotirwadza semwana muduku akadai zvokuti angadai achizvishandira achizvionera achizviitira zvinhu zvake semwana watakarera achingova pano pamusha zvino izvozvi zviri kutotirwadzawo nesu kuti tione kuti tiwane chatiinacho chokwadi kupika muna mwari hatina asi tinokukumbira kune vane mawako maviri vane mwoyo yavo murefu yekuva vanobatsira ndinouchira ndichidai ngavatibatsirewo nerubatsiro rwekuti mwanakomana azvionere azvishandire isusu chokwadi tinongova tigere tinongova pano pamisha ndomashoko angu andingangove nawo imi sana sekuru makambozombodzama here kumbomutsvakirawo rubatsiro rwekuti mumbofambawo kumbonzwa kuti kuri kunzi chiwo chii iro ichokwadi idama rakanaka ramuri kutaura iroro zvinhu zvinoitika nyange deni ukafamba ukaenda papi hapana paunoshaya chidzo hanzi ukadena munhu watoti murwi watsvaga achibhakira zvino uku unochiwana chekuruboshwe unuku unochiwana chekurudyi asi kuti utozvikwanisa kuti zvindizvibvike zese chimwe nechimwe chinenge chiine chazvo kuti iwe unonzwa chokwadi chinenge chiripo kana unenge watokwesa mesi nekumusana chaiko chaiko kuti ubate shoko rinenge riripo dzvene umwe anogona kusvika kuti ndinhingi izvo pazirimo mosikopo kana muri kudzimba umwe usiko kuti ndinhingi mosikopo kana kuti muvinga nedemo kuti ndiwo akandiitira zvakati izvo pasina kana chimwe chete chakamboita apa tinokukumbira kuna Jehovha kuti Jehovha ngaangutitungamirai kuti mwana murandisikomana muzukuru wangu aone chete ndinoona ndimi makagara naye mungapa nhoroondo yekuti kuti muzosvika kuti munge munaye chii chakaitika mumashure umu kuti ndive ndingati takagukura kwese kwatakaita tiina takuzwa hapana chimwe chinhu chikanganisiko chatakamboona kwaari kana kuti timboti takambotukana kana kuita sei kana kudii kana kudii aiwa takuzwa achipinda kana chikoro vakatotangira kupinda achingova pano pamusha kusvika nanhasi uno takuzwa kuti hatisina kana dambudziko naye nekutoti isusu chatiri kutongo chatanga tichingoda upenyu hwake ndowatiri kungoda
kudamara kusvika nanhasi asi tinotonzwa kutambudzika pamusoro pemuranda komana kuti saizi yake yakaita saiyoyi ikozvosvika pakudai kuzosvika riini ende tinotoona kuti iye zvinyamuna mbuya vaanenge ainavo pano vanoitenge vachitova nedambudziko rekuti nyangwe chikafu nyangwe chii vanotoita kuti omuti shamwari batani papa vamwe nepatani papa mvura chaiyo yekugeza haasati ari munhu kwokuzoti zvikati anti anenge akuda kutogezeswa dzimwe nguva ndinenge ndisipo ndaenda hangu pandinenge ndaenda mbuya vanhu kogezesa hama dzangu ndinongokumbira rubatsiro kune vanogona maoko mavo maviri zvinonetsa handizivi makasununguka here kuti dzimwe nguva panogona kunge pane vana sekuru vanobatsira vanogona kuona dambudziko reuyu vazoya maybe vachimubatsira handizivi kuti zvakamira sei pakutenda nekutenda kwenyu mwana womukuru wangu munhu akaita anoramba zvinhu zvakaita saiyeye ndiye anenge ari murai munhu unofanira kutenda pakauya munhu achitaura kuti ndokubatsira pane zvakati pane dambudziko riripo paunaro pamuno pamusha ndinozvigamuchira dai ndiine maoko 4 kana 5 ndaigamuchira nekuti ndoziva kuti zvimwe zvinenge zvichigona kukundiswa muna mwari zvimwe zvinotadzikwa asi uyo anenge achi mumwe anogona kuuya achikutaurira dziri nhema kuti zvakati zvakati iye asingazvikwanisi kuzvikundisa asi ii ndinotenda kuti kanyange dai kuine akadi anenge achida kundibatsira pamusoro pemuzukuru wangu chokwadi ndinomutambira ngaauya azondivi azotibatsira zvinhu zvakaita saizvozvo ndisingazivi sekuru iyewo ataurawo rimwe dambudziko riri kumurungwira rekupota achirota zvinotyisa zvinovhundutsa kurota achimhanyiswa nenyoka achimhanyiswa nechi zvingave zvine ukama here nekuona kwako maonero enyu imimi anombokuudzaiwo here dambudziko iri mauya neshoko rakanaka ini hangu handidi kunyepa asikura kuti ini nahasati hambonditaurira ake shoko rakaita sairoro kuti ndo zvandinorota ndichidi ndichiona ndichiita asika nyange dena achinge ari anozoona zvinhu zvakaita saizvozvo isu tisingatambudziri kuzvitambira kune vaya vanogona kuya vachizogona kuti vaya vanozvigadzira hatizvirambidzizvo tinotoda kuti zvibve kwaari zvibve kwaari ende chandinoda zvinyange dai kuri kuti papi paanenge vachinzi vanenge auya vanhu vakaita saivo iye ngaazviite kuti mweya wake uyo unogamuchira kune vavo vanenge vachida kuya kuzodii kuzobatsira zvinhu zvakaita saizvo apo ndinotenda muka ndinoda kuti ngavanekudei zvakaita sei ngavauye vazomubatsira chero kuna ane chido chake chakadii nyange vakaita sei ora vakareba semugamutiri ngavaiva ndiroda kuti mwana wangu aone muzukuru wangu ndozvandikuda ndikuda bedzi kuti muzukuru wangu aone muka ataurawo imwe nyaya yekuti kwaaishandira uko vaipota vachimbopiwa tumudzi tokuisa muhomwe kudandito lake nepekucherera zvaingoitika ikoko handizivi kuti imi munozvionawo sei izvozvo kuti ndokunogona kungo kwakabvawo futi dambudziko handizivi takungotsvaga kapo ndinozvizwa mwana womunhu chinhu chinonetsa manje chinhu chimwe chete chekudaizvo fungidziro yakaipa nekuti isu taka tisipo hatina kumbozviona hatina kumboita sei kana nyange dai kunzi ibva pano chaipo chaipo unange pamba pachona panonzi vaisevenza tingareve nema hapana anopaziva iye ndiye anopaziva kuti tive tinonongedzera kuti avava ndo vaisenzera vachona ava ndingareve nema kana zvinewo kuti tive tinogamuchira mashoko akaita saiwayaya aiwa hatidi kuagamuchira isu tinongoda kundiso chete yekuti muranda komana adi akundiswe aone upenyu hwake hwashanduka sei kubva patanga dambudziko iri kusvika pari zvino nepaanga ave panguva yaanga achiona ndinoda hangu kuti nditaure chokwadi chaizvo upenyu hwake hwaanga ainazvo mukomana uyu kana iko zvino zvaakaita saizvozvo izvizvi zvakasiyana nezvaangari anga ari munhu anga aine kamuviri kake kaakangodi yake asi iko zvino hake nekugara kwaakaita kuda munoziva kuti hanzi kana nhamo chaiyo chaiyo nhamo inosimbisa munhu kurwara chaiko chaiko kunosimbisa munhu iye zvino anotova nemuviri wakanaka chaiyo chaizvo nepamusoro pedambudziko nekuti anenge achingoti pfungwa anadzo zvese zvinongosangana chakaipa nechakanaka chakachena nechakasviba zvinongodi zvinongosangana pamwe chete nyange kusimba unosimba pamwe kuonda unoonda asi unenge uzvitambira kuna mwari kuti chaitika ngachiitika hapana zvandingaiti aiwa
Dino imba vashinji veZimbabwe vari kukunzwai varipo vatinoshanda nawo maprofita emadhokotera chaiwo uyezve vanasekuru vanongona kunge vachiona izvi zvatiri kuita pano vanozotambanudza maoko tisingakanganiwo vamwe vanobatsira nemari dzekutiwo akwanise kunoona chiremba kunge zvichida vana chiremba zvinhu zvese zviedzwa zvinhu zviedzwa ngozama uko neuko saka aiwa tinotenda nemashoko enyamandipa tinovimba muzukuru achawana rubatsiro ndinotenda zvikuru dai zvikambodaro.